Tine mukomrade wedu. Abva kwamurewo ari kumbonaona marara akudzokera kwamurewo. Zvakawanda tichakuudzai. Huchi baba. Huchi baba. Huchi murume. Huchi baba. Mnangagwa Huchi baba. Chaiwo chaiwo. Usina masana. Yes. Hello viewers, hello listeners, hello everyone, thank you for joining me once again on Timaf TV. So after this video went viral, it is a video yase Bobby Makaza. Yes, the famous Mnangagwa Huchi man, vanonziva Bobby Makaza, staracho ndere musikanzwa zvo. Bobby Makaza, yes, vakadzokera padini, vakaona pamba anguva manyama amire nerongo. In the video that is playing in the background, zvinonzi vakasvika kumba mukadzi Atizwa nevana pasina kana, and vakaneseka kutambirwa necommunity. But now he has made a decision. He has made a decision to officially. Politika angu mashure akinodiwa kufadzana nevamwe vangu vanakanga gana munharaunda. Baba vakanga vane mukadzi vakanga nai. Anga vakasiya mwana anenge angani gore here. Saka mwana uya uya mai vacho vakazotizirwa kune mumwe murume bvavo vangosiya mwana uya murai. Join Zanu PF, the ruling party. Of course, he says he owes his life President Mnangagwa, even though Padini Shinzakawoma, even though Vanu was Sibo Pamba, but I not at least Mpenyu, and he's not trying to make amends in the Vanu community. Of course, yes, Inyai no need to Vanu Asiki, Vachungo Tambira given Nyayaki Kutangega Mira Singh, Inu needs a good one. I was coaching Gokuja, yes, Mabo, Bimakaza, Madzoka, especially since Akatadzira, a community. Akatadzira community saka anombo experience some resistance vanhu kusvika vajaira kuti shwali shwali munhu adzoka. Saka now tiri kunzi ajoina Zanu PF officially, and that man that he is with is a very known Zanu PF commissar in Mashonaland East. I think he is the chairman of the commissariat department there, and yeah, vanopusha maweks avo babava. He rallies votes like nobody's business for the ruling party in Mashonaland East. Vakawanda vanomuziva nekuti mambara mambara. I know him because kumashonaland east ndiko kwandinobva, and he has been doing a lot of groundwork in trying to rally votes for President Idimo Mnangagwa in the upcoming elections. Anokuonekai nemufaro ndinwenyu Honorable Madiva.